Tinovimba kuti tichanakidzwa neEP rako. Inini ndinoda kukushuwira rombo rakanaka, makorokoto. Uri kuita basa rakanaka. Tinoda kuti urambe uchingozviita. Ndichakudaidza zvakare kuchikuva chemhemberero. Tichiona uchiramba uchienda pamberi. Tinoda kunzwa kuti idzodzo nziyo dzenyu idzi chazobuda apa, chazokunda apa, chazodini. Uri kuita basa rakanaka. Ndinoda kuti Mwari vakukomborere mubasa rako nevaunoshanda navo. Ndinotenda zvakare kunyange nevabereki vako nekuti gavi rakanaka nguva dzese rinobva kumashuuriro. Vadikani munoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri muMike Samba Show tina Chill Master chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Asi hatigoneka kuti tipedze tisina kutenda vedande mutande vatipa icho chichikuva, vatipa iwaya masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi pose nedande mutande zvaendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo nekuti chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.